muchiona tiri kuti baba ndimi muridzi wamwana uyu zvisina kupoka. Ende akaramba ainaye ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwari akaramba ainaye ari tekiteki naye dzano ndiri pachero vakati anobva pano vonogara kwavanonogara nga uyu ngazvoti kuna Mr. Rufu inini kumudandotiwo muda semini yangu inini mudzimai ndokwanisa kugara naye muri yangu ndokwanisa kugara naye kana iwo vanditendera vataura kuti aya mwana kuda kusunungura nangu kwete pano handida Nodingato garantiro wakana iya norohwa ane jamba nja munhu uyu ndakani neshungwe kuti vana ndivapisire mumberi ndakati ndinaitire chimuchina kuzi zvavaitawo zvacho kana ndakatoti zvaita zvakanaka zvisiko akwaicho mbiti musungu ndogora kunyemera zvino ndogara njiro wapano iye nemitorohwa